Oh yeah, what's up guys? It's your couple again, Titan Kiki. Muri kuzvigona sei? So nhasi isusu tauya kuzoendosa this bus, a new bus ku Cape Town. Ibhazi ragara riri muindastry richirova basa richibva kuZimbabwe richienda kuJoburg richidzokera kuZimbabwe richienda kuJoburg. So this bus rakuuya kuCape Town because ranzwa zvichemo zvevanhu vanogara vachisiyiwa nemabhazi. Vanogara vachisiyiwa nemabhazi anenge azara nezvakasiyana siyana. Zvino rakuuyawo kuCape Town nekuti futi kune vamwe vanhu vairishandisa from Joburg, vamwe vanokwira ndege kubva kuCape Town kuenda kuJoburg vozotora zvavo MB rinonzi MB Transport rino maservices aripo. Saka unoti imi onai tiri kukwira ndege kuti tiye kuzokubatai kuJoburg, maservices enyu manyama, ko muri kungodii kungosvika kuCape Town. Saka vazadzikisa chichemo chevanhu vakuuyawo kuCape Town. Kutanga musi wa3 July vanenge vachisumuka paroadport kuZimbabwe kuHarare, vachisvika mangwana acho zuva rodoka kumanheru anenge uri musi weThursday kuma7-8. And also vanenge vaine rimwe racho zvekare rinenge richisumuka musi weThursday makuseni, muri kunzwisisa, na10 o'clock kuZimbabwe richisvika futi kuCape Town na7 kana kuti kuma8 musi weFriday. So kuZimbabwe rinosumuka from 10 to 10:30, but from Cape Town kudzokera kuZimbabwe rinenge richisumuka musi weSaturday na10 o'clock kugedye richisvika futi kuZimbabwe neSunday kumanheru kuma7-8. Rimwe racho zvekare rosumuka musi weSunday rungwanani zvekare na10 o'clock muBellville futi rakananga kuZimbabwe. So mafambiro avanoita anongori mafambiro manyama, plus vari kupromisai kuisa wifi mubhazi, and also they are promising futi kuti vanenge vachitengera maclients kana kuti mapassengers achikafu, aiwa to be specific KFC. Kwai munenge muchifamba muchinakirwa mubhazi rose vachibva straight from Zimbabwe to Cape Town, straight from Cape Town to Zimbabwe. Rinonzi iro MB Transport. Vazhinji venyu vanoriziva, varishandisa from Joburg to Zimbabwe. So bhazi rinofamba zvakanaka, rinofamba nyore. Batai madates, musi wa3 ndo musi warotanga kuuya kuCape Town, rinosimuka musi wa3 inenge iri Wednesday kuZimbabwe richisvika musi wa4 kumanheru kumazuva rodoka rinenge iri Thursday kuCape Town. Rimwe racho richisimuka futi Thursday iyo rungwanani richisvika Friday. Rotanga zvekare kusumuka zvekare musi wa6 mangwanani, rinova kuti inenge iri Saturday rakananga kupi kuZimbabwe. Saka rine maservices manyama. Make sure kuti mabata nhamba dziri pascreen because kuna mukoma Casper, kuna mukoma Donald, kuna mukoma Carlo, vakawanda vakomana but vanongori zvavo vatatu. So mukoma Donald ndo vanenge vari kuCape Town, bata nhamba dzavo dziri paWhatsApp. Then vamwe 2 Casper vanenge vari kuZimbabwe, batai nhamba dzavo. Vanenge vane maoffices, mumwe nomumwe ane office yanenge ainayo, chigaro chaanenge anacho, achibatsira makastoma ekuku, vamwe vachibatsira makastoma ekuZimbabwe. Pavanosvika kuZimbabwe vanoenda zvakare vonodropa vanhu kuHarare, vosumuka vakananga kuchitungwiza, vonodropa vanhu vekuchitungwiza, then vozoenda zvavo kugaraji. Garaji ravo riri kumasteps. So guys, please make sure kuti mabata nhamba idzi motanga kufamba nebhazi, rinofamba nyore. Eni dambudziko ramaona, uyai kuinbox kwangu, taurai mucomment section kuti my guy, there's something that we don't understand here, because those guys tinovatemba, you understand. Tati isusu vari kupromisa kuisa mawifi mubhazi and also kukupai chikafu maKFC mubhazi. Pakanaka apo. Isi totofunga kuti next vacation yedu togona kutoendera kuZimbabwe neMB Transport. So bata nhamba dziri pascreen guys, musatye kufamba nebhazi renyu, bhazi renyu manyama. Okay, vazhinji muda kuziva location kuti rinenge riri papi muBellville. muBellville rinenge riri paya panonzi paIntercape. Vazhinji vacho vanopaziva vari pari paChiwa, exactly pamaoffices epaChiwa ipo paya ndo pavari kutanga kunoshandira. Saka izvi kuri kutosotwa everything because rakutotanga kuda kuruwa basa. So make sure kuti mabata manhamba ari pascreen, especially vari kuCape Town. Batai mukoma Donald vane nhamba dziri kuSouth Africa idzi. Then vamwe vari kuZimbabwe batai vana mukoma Casper, munyatsotaura navo, vanokuudzai information yose. And also first 10 people, first 10 customers vari kutenga matickets from Zimbabwe kuya kuno vari kudzoserwa ma100 avo, nekuti ndimi munenge matanga kutenga matickets. Thank you so much. Mama vasida zvekutaura nhasi vari kutodla epo ravo ratopera, vakuda rimwe. Munovaziva vanogara vachirova chikafu secimbi. Andikuti madora zvishatendeka. Kana fake.
So guys, mukwire bhazi